Maswera sei vedare, tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ininiwo ndiri musikana uye zvekare ndine makore 24 years ekuberekwa, so ndauyawo pano ndikudawo kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindibatsira. Mukoma, pose apa zvinhu zvanga zvakaoma, but now I can say kuti things are a little bit better. But dambudziko riripo nderekuti murume wacho uyu wandiri kudanana naye so far andimitisa 2 times. Pekutanga paakandimitisa akabva ati it is a mistake, there is no way that we can keep this pregnancy. Ndikabva ndati maybe ndokubva ndachizobvisa nhumbu iyaya. Zvakandirwadza mukoma, because ndainge ndisitomborina kana tarisiro yekuti ndingasvika pakubvisawo nhumbu. Akaenda neni ndigerewo muno muPretoria, ndobva taenda kune mamwe maNigerian uko kwandakaenda ndikanobvisa nhumbu yacho iyoyo. After that akabva anditi ndoda kuti unge uchizoshandisa family planning. Jigi munhu ava kuti family planning yauri kushandisa iri kundikonzeresa kuti tige ndichizoita erectile dysfunction. Apa mufunge zvenyu, munhu ane mari imwe inotyisa. So soon after that, that was when paakabva achizondimitisa, so ndokubva azondipa mari nekuti tige ndichibvisa nhumbu. Ndakaichengeta mari iyoyo. I don't know how akatongozviziva kuti ndainge ndakachengeta mari iyoyo. Ndamunyepera kuti ndaenda ndikanobvisa nhumbu. Akapopota mukoma over the phone akati nhumbu iyoyo ndotunge uchienda kunoibvisa. Ndikati so it means kuti the first time around it was not a mistake. Tikatukana tikatomborambana nekudawo kwekuti ndikudawo kuchengetwa naye, because akanditi siya basa, and neniwo ndakabva ndapusa zvekuti ndakanosiya basa ndichiita zvekutotuka murungu ndava kuziva kuti ndava kudanana nembinga yangu. So right now I am desperate. Ndambozamawo kuti ndinge ndichitsvakawo basa. Manje basa racho harisi kana kutombowanikwa zvachose. Ndiyowo problem yandiinayo. Saka ndoda kubvunza kubva kumhuri yeZimbabwe kuti nai zvandiri kuitiswa nemurume uyu zviri normal here, kuti pose pandinenge ndabatira pamuviri anobva ati kwandiri bvisa nhumbu iyoyo. Please help me. Chimwe zvekare ndechekuti ndakaenda kumba kwake, chakandishamisa even though mudzimai wake ainge asiko, akabva anditi kuno ndinorara windo ose akashama. I thought kuti he was joking. Ndakasvika pakubvunda kuita kugwagwadza nechando, akangovhura mawindo ose emubedroom. Imba yose mainge muchiita sekunge mufiriji chaimo, kutoti naiwe ko hauvhare here mawindo apa mosquito dzoti dzoita sei? Mukomanashi, ndizvowo zvandiri kusangana nazvo murelationship yangu. Pane chekumirira here apa, kana kuti ndiri kutoshandiswawo navo baba ava? Ende mari zvake ane mari chaiyo yakawanda. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizame kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Apa hapatombodi, I don't think kuti rubatsiro rwedare zvitongori pachena mwanasikana kuti uri kutoshandisiwa. Hakuna munhu anoramba achiti bvisa chete, asi ngatizamei kuti tinge tichitaura naye mucomment section. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Upenyu hwatava kurarama hunorwadza uyu, saka zvinotoda kutoti unge uchitoitawo zvinoita so that unge uchikwanisa kuzopindawo machena. Iniwo ndakapinda machena mushure mekunge ndazotorera madam boss vangu murume wavo. Zvakaitika ndezvekudai: ndakati ndadzokera kumba ndikabva ndachizoudza mama kuti murume wandainge ndichishandira ainge akandisvitsa shoko. Mama vakabva vati ko iwewe wakazoti kudii? Ndikabva ndati ndakangomuudza kuti ndichafunga nezvazvo. Vakabva vanditi saka unomuda here? Ndikati hongu, kumuda ndinotomuda zvekutodaro. Saka mama vakabva vazoenda neni kune umwewo anoita zvekurapa wekuma areas ekwedu. Mushure mekunge taenda kuya
ndakabva ndazopiwa umwe mushonga nemamwe matombo 4 andakanzi kana ndadzoka kuno kuSouth Africa each and every corner ndinobva ndacherera matombo iwawo, ndikabva ndaita saizvozvo mukoma Nashi. So pandakadzoka ndakacherera matombo angu aya, uye zvekare ndakabva ndaenda pacourse ye30 days ndisingasangani pabonde nemunhurume. Asi chaindinetsa manje ndechekuti ndaitorota ndichitosika bonde neumwe munhurume. Ndakatombotanga ndichafunga kuti sezvo ndagara nguva yakareba kudaro ndisati ndasangana nemurume pabonde, zvimwe kuda maybe ndo zviri kukonzeresa. Asi ndakazototanga kutoona kamwe kadhara aka kainge kotouya kwandiri kachitondiudza kuti handitiwo uri kuda murume. Ndobva ndati ndikuda murume. Then kobva kati unge uchiwana murume zvinotoda inini ndakubatsira, but kuti ndige ndichikubatsira zvinotoda ndichitomborarawo newe. Mukoma Nashi ndaizotobvuma ndichitomuka ndaitoona maphysical signs zvechokwadi kuti apa ndabva mukurara nemurume. Mukoma Nashi musana wangu wava kungogara uchirwadza. I got married hangu. Vanhu ava vakazonetsana zvekudaro zvekuti murume wangu akasvika pakuvaburitsira banga ivo madam boss vega vakatiza, vakati pano ndava kutiza otherwise ndinokwanisa kuzourayiwa. Mukoma Nashi ndo zvandakaita, ndiyowo secret yangu. Kana mukaposta nyaya yangu ndizivisei, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu, hanzi from maid to landlord. Pakaipa. Rekedzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ininiwo ndiri murume uye zvekare ndine makore 22 years ekuberekwa. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Mukoma Nashi iniwo ndakaromba. I know I'm still very young. Saka mukunoromba uko kwandakaita ndakabva ndazopiwa 5 years dzekurarama. Kutaura kudai so ndasarirwa ne3 years dzekurarama, but ndichiri muma negotiation hangu nen'anga yacho yakandirombesa. Saka hanzi pose pandinenge ndichida kuwedzera mamwe makore ndinofanira kuti ndinge ndichizouya nemusoro wemunhu. I really do not know kuti musoro wacho wemunhu ndichauwana kupi, but akanditi kana uine zvivindi zvandichaita ndichakupa vakomana vangu maMozambican, ivo basa vanoriziva. So I know kuti pachange pachizotopondwa vanhu, and inini I am willing kuti ndinge ndichishanda for the longest time. Handidi kukunyeperai mukoma, ndichidya mari, ndichinakirwa neupenyu, izvo zvekuti munhu unongorarama for a short period of time obva watofa. Ini hangu handizvikwanise, ndikuda kuzorarama kwenguva refu. Saka kunyange zvikanzi ndasacrifice vanhu kana 5, I know kuti dzinenge dziri 25 years. Panozoperawo 25 years ndinenge ndambodyawo ndanakirwa, but target yangu yanga iri yekuti dai zvikazoita kuti ndinge ndichizofa ndava kuma 65 years. Asi chinongondirwadza ndechekuti ndakanzi handikwanise kuti ndinge ndichizoitawo vana kana kuroora. Hanzi zvichazotova zvemutsutsuru, kuroora kwangu kuchanetsa. Please post my own story. I'll be following through ndiri mucomment section. Mari yeurombwa inonaka. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune mwanakomana uyo. Zvakangooma hazvo veduwe, munowirirana naye here mwanakomana uyo? Hanzi mari yeurombwa inonaka. Strange things indeed they do happen in this world. Asi hakuna zvakadaro kuti mari yeurombwa inonaka. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu gore razvakaitika zvinhu izvi. Handikwanisi hangu kuti ndinge ndichikuudzai, but ipapo Mukoma Nashi nemurume wangu we were traveling from Durban tichiuya zvedu kuJoburg. That was when there was a head-on collision. This was a taxi
yakaita collision nean oncoming truck. Pakafiwa ipapo, saka takabva tachizomira paya, and it was only 3 vehicles mukoma along that road. My husband was driving that taxi in front of us, uye zvekare nethat truck, saka takatoita almost 10 something minutes pasati patombosvika kana emergency or any other vehicle. Murume wangu ndiye akatanga, because akabva aona kuti taxi driver ainge aine mari, akatora mari iyo akamhanya akabva azonoiisa mumotikari. Ndokubva anditi, iwe wakangomira ipapo, ita basa. Mukomanashi ndakabva ndatanga kufamba ndichicollecta mabhegi evanhu uye ndichitora nemafoni, anything that was valuable I was taking. Mari yakawanda takazoiona yainge iri mukabin yatruck driver. Murume uyu ainge aine mari yaisvika kuma $1.7 tikaitora mafoni, then we started driving. Emergency service yakati chisvika unesu, we were driving off. Pa-accident ipapo pakafiwa, especially for the truck driver. Ndakamutarisa rumwe chete, ainge akaita kutsikirirwa neengine mukoma. I was screaming in fear as I was taking out the money. This money, it was full of blood. Murume wangu akanditi, we are going to clean it later on. So we finally arrived back home. Ndokubva atanga kutengesa mafoni aya ose nemari iya tikazoichengeta. Takabva tazoichinja mari iyi, then tikabva tazoshandisa mari iyoyo. But from there on takazotanga kutoona zvipoko. Wangu murume ndiye akatanga kuona chipoko. Anoti nerimwe zuva akati achibva kubasa akabva azoona mumwe mukadzi ainge akatobata mwana wake mumaoko, ndokubva amupa lift mushure mekunge amunzwira tsitsi. Mukadzi uyu hanzi akati akwira mumotikari, as they were driving, ndobva akabva ati, ona mwana wangu afa. My husband said he screamed when he saw kuti mwana uyu ainge akatotsemuka musoro. Mune mukadzi uyu hanzi akati akamutarisa akabva aona kuti ainge atori nezisimbi rainge rakamubaya nechepadama apa, achitaura naye achiti, ndakafa ini. Ndokubva anyangarika. When my husband came, aitoita sekunge munhu ava kutopenga, but I could not believe his story until one day ndakatoti ndiri busy ndichitogeza ndiri mutub. That was when I felt someone was with me in the bathroom. Ndakati ndichida kunobuda mutub, ndokubva ndatsvedza ndikadona, ndakanorovera zvakaipa pakona yesink. Ndakati ndakadonera pasi kudaro, ndikabva ndazoona truck driver uya ainge ari mutabu achinhongerera mapisi enyama yake achizvisoneredza. Chipoko ichi chakabva chanyangarika, ndikanzwa munhu ainge achiseka muceiling. Ndakatsvaka foni yangu muswero wese wezuva ndichiishaya, uye zvekare ndaishaya door mukomanashi. Murume akazouya usiku hwacho ihwohwo, ndikamuudza zvose zvainge zvaitika. Takabva tachizotanga kufamba, tikabva tazoenda kune umwe sangoma. Takaenda kuna sangoma uya akabva azotibetsera, saka takanzi tinge tichibata kitsi. Takabata kitsi tikabva tazoiisa musaga nemimwe mishonga yaakatipa. We then drove tikabva tazonorasa kitsi iyoyo, then tikabva tachizonzi ndokutotsipika kwatainge tatoita mweya wevanhu ivavo vatakatorera zvinhu zvavo. But nyaya iripo mukomanashi ndeyekuti tiri kuramba tichingovarota vanhu ava. Kana mukaposta nyaya yangu ndizivisei, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Hey, vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna Haidi. Ngatizame kuti tinge tichitaura naye Haidi uyu mucomment section. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, please never share my details with anyone. Confession yangu yakamira sekudai. Moyo wangu unorwadza. Ndiri mudzimai ndine makore 57 years kuberekwa. Ndikuraramawo ndiri kuno kukumiri kwemakungwa. Izvi ndo zvatakaita mainge muri mugore ra1989. Mushure mekunge ndazvara mwana wangu akazoti ava ne3 months. Ndokubva baba vazoenda kun'anga without my knowledge. Baba vangu vaitawo zvemataxi aya ainzi marixi taxi ekudhara. Saka tainge tiine kacontract kedu. Zvinhu zvakabva zvazodhakwa manje zvekuti kana mari tainge tisisina mari. Mukomanashi murume akaenda kun'anga ari ega, akazongouya kwandiri achindikudza kuti
pane zvatainge tichifanira kuti tinge tichiita. Mwari wangu, mwoyo wangu unorwadza. Ndakabvuma hangu kuita izvozvo nekuda kwekuti tainge tatova nemazuva tisina kana chatainge tambodya. Mukomana ndakabva ndachizonzi nemurume, chitora dish. Ndaiva nerimwe zidhishi rangu zihombe randaishandisa pakunowacha hembe. Akabva anditi bvisa mwana hembe. Ndakabvisa mwana uyu hembe ndokubva ndachizovhara mwana kusvika mwana achinofa. Takamusiya usiku hwose aichema mukoma mwana. Kura hwangu hwaita kusimuka nekuda kwepain. Akanditi usachema nekuti kana ukangoyeredza misodzi hatizokwanisi kuita mari. Mangwana acho makuseni takabva tamuka. Ini handina kana kuda kunotarira mwana uyu. Ndiye akaenda kanotora mwana akaisa mwana mubhuti. Takadhiraivha mukomanashi kutobuda muHarare ndokubva tachizopinda mune kamwe kapurazi. Takafamba for about 30 minutes tingori mumupurazi imomo ndokubva tazorasa mwana tikadzokera kumotikari. Ndiyo secret iyi yandiinayo. Wangu murume paakazofawo ndakabva ndazotendeuka. Ndakaenda ndikanosiya zvinhu izvozvo kune vamwe vamufundisi. Vafundisi vekudhara vainge vaine masimba. Vakati vachinamata zvinhu zviya zvikatanga kutobvira moto vasina kana kumbozvibata. Ndikabva ndachizotendeukawo hangu mukoma. Kana mukaposta nyaya yangu ndizivisei, ndichange ndichizoteverera mucomment section. Mwana wangu kani. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu hanzi maiwe kani mwana wangu. Asi vanhu vane utsinya komana. Kuti mwana wawazvara motora dish mubvisa mwana uyu hembe mumuvhara usiku hwose achingochema kusvika mwana uyu asafoketa. I think panguva yacho iyoyo mwana ainge achingoti nhai mama muripi mupfungwa dzake, achingoti mama muripi. Izvo vabereki vatomurasa, vatofunga kuromba. Zvakangoma hazvo vedu, asi ngatitendei Mwari. Hanzi ndakazotendeuka hangu namama ava.